Dumela bakulu, the Nyametisian is back kungemsana. Nasi ndauya ndine nyaya panapa yandasangana nayo papepa Africa Beautiful Orundi vakanyora vakati SADC pressure on Mnangagwa to step down mounts. So manyora vari kuzviita mana vari kuti pressure from SADC is mounting on disputed Zimbabwe election. President Emmerson Mnangagwa to step down as SADC now see it as impossible to hold its summit in Zimbabwe in August this year under the prevailing political crisis. Our sources within SADC say the SADC Secretariat has formally communicated to the disputed Harare administration that their position on Zimbabwe election and the process to correct the illegitimacy in Harare brought about flawed elections process, which SADC dismissed as falling short of the revised SADC guidelines and principles of a democratic election, has not changed. Our sources within SADC say. Our sources within SADC further say in that same communique that SADC advised disputed Zimbabwe President Emmerson Mnangagwa that the regional bloc has not yet recognized the Zimbabwe government as the legitimacy after the SIOM report on Zimbabwe election captured massive irregularities which disqualified the election and democratic. Mnangagwa would step down if he is a normal human being. Your people rejected you, your own government officials are rejecting you, and the regional bloc SADC did reject you. Through their SIOM report, he must step down, our political science professor based in Florida says. Muri yeZimbabwe ndo nyaya yandiri kusangana nayo panapa nyoro pabepa Africa Beautiful Orundi. Asi ini chinhu chiri kundizondishamisa panapa ndechekuti vari kuti SADC inogona kusatoita summit yayo kana asina kuita step down. Ndo mafanizi andazoona panapa imi muri kutaura kuti vari kuti inogona kusaita ngirikini yayo muno muZimbabwe. Ivo vatotanga kutogadzira marodhi. Makamboenda mutauni iri muHarare zviso vakatogadzira marodhi akatonenda kusaidi kunana Karuga Mombe chinchikwekwe. Unoona kuti masaidi marodhi aritotangidzwa kutobikwa patsva vakagadzirira that SADC summit iyo iri kuitika. Kureva kuti SADC summit iyo iri kuitwa yakakosha ende iri kuitwa. But inini chiri kuzoita panapa ndechekuti vakomana ava nyaya dzavo dzavanyora panapa SADC yacho haina kutaura nezvayo direct, but vari kungoti our sources within SADC machances ekuti vanogona kunge vachinyeba ari very high. Saka isusu sanyametician munozviziva kuti panapa tobva tanguva yekuti tijekese tionesani kuti zvinomeka sense ere zvavari kutaura, because iyo SADC yacho inge iri muno mumazuva adarika aya ikataura kuti tatofambira 46 summit. Asi vamwe vanofambisa marumors nemapropaganda vachitaura kuti SADC yatouya kunofambira nyaya dzeZimbabwe dzeelection. Tikauya panapa tikataura tikati kunyeba kuna zvakadaro SADC hainombofambira nyaya idzodzo, yafambira nyaya yekuti vagadzirire kuona zvesummit. Pakazobudikira munhu uya wekuSADC achibvunzwa paairport nemajournalist akataura kuti no, hatina kufambira izvozvo asi tafambira kuti tifambire zve46 summit. Iyo yacho ndo yekunzaiwa vari kuti ngaagadzirise ngirikini yake anofanira step down chichichichi. Zenge dzingori nyaya muri yeZimbabwe zvinotaurwa zviperi, but apa panapa inini sanyametician ndangoti rekedza ndimbofambira ndimboona nyaya iyi kuti zvinomeka sense ere zvekutaurwa izvi, nekuti so far zvayo SADC planning neZimbabwe hapana kana zvavari kumboronga chaizvo zvinhu zvinooneka. Pari kungonzi aiwa vanogona kudai so taneta nezvinhu zvemarumors vanogona kuzodai ichichi vamwe vakati fresh election chichichichi. Rekedza timboona kuchawira tsvimbo nedowe. The Nyametician, I'm out.